chipurisa ndakazosiya zveshuwa chipurisa ndakasiya but nyakada ndisiye chipurisa inyaya one vazhinji venyu munogona kutadza kunzwisisa kana kutadza kuziva kuti zvakafamba sei kuti ndizofunga kuti ndafunga kusiya chipurisa ndizvo zvabasa randakuita resocial media well nyaya yakaitika ndeyekudai so ora tisandasvika ikoko vanhu vazhinji vanoshora chipurisa especially muno muland medu vanoti aiya chipurisa china basa whatever whatever but mukati memegaizika mune maopportunities akawanda ende zvinozikana nemunhu ari mukati chete kuti to be a civil servant wangu izvo zvakati omei ithink munongozivawo nyaya dzenzi chiitika but une tumaopportunities turimowo imomo varimo they know what I'm trying to say vasimo ndovachangojaja but chinzwe munzwe nyaya yandizosiya haisi nyaya zvamurikufungira ndakati ndapinda chipurisa changu muna 2016 2016 ndapinda polisi zvakanakanaka bhobho zvinhu zvangu zvichifamba and ndaifara imagine kuti it was an achievement to me and to my family because ndini first generation to be a policeman in our family so nyaya yakazotika maendee kuti ndashandira mumuharare ndashandira muhara bosi ndobvamach central saka nyaya yakazotika ndeyekuti ndaita promotion zvakanyanya kukwirawo ndiende kumusoro ndoyanga iri go yangu saka someone akabva andindira advise uzanzi mfana wangu kana uchida promotion especially mabasa edu aya unofanira kubuda kuenda kumaoutskates kunze kunze like what I said ndaida kuenda kuside kwangu kana maondarwo enbindura sendina ari chichi ndokwangu kwandinobva pati zvakaramba because of ndokwandida se ndokwandobva munongoziva bova massive servants kashinji vanonzwa izvo saka ndakabva ndati right ndoenda kupi kubva kwabudira gepe ndiri kubhinga hama dzangu hana yangu yakarowa kunzi ndikuenda kubhinga but that's no option unoziva kuti unoshanda nemaorders so ndakabva ndati ano rega ndiende ndaenda kuya kuya hama dzangu ndakasvika zvakanakanaka ndakatambirwa zvakanakanaka tikatoona pekugara zvese was everything tikakuwana timu randaishanda naro imomo I will big up to you guys Messi I cannot mention my names enyu for some other reasons but big up to you even bosi vedu vataishanda navo I will boss makanyanya kunyange zvenyu makazoretire but whatever kwamuchazoona video ron boss I just want to give you a shout out bosi makanyanya mudharongo right tabva ipapo ndaenda kubhinga kwe ndashanda like zvandataura ndatambirwa zvakanakanaka zvese everything correct saka madheza ndasvika ini ndofunga ndakangoita 3 months rechi 4 kwabva patanga kubuda marumazi kunzi pane mudhara ndakatanga kunzwa nezvondorondo kunzi pane mudhara anetsa muarea iyoyo saka unozva kuti kana uri munyowani unoitwa mbato unoziva mbato kana taura mbato tinotaura chinhu checha chinoshandiswa pakupfuura matemo chechiya tichishandisa nzira dzekudhara ndedzekuti chinhu chinobatiswa kunopisa ndiyo unoitwa izvozvo kana uri munyowani inenge nzi welcome to the land or welcome muarea manyunyu saka mudhara uyu munhu ainga ane juju munhu aitokurombesa vanhu kubva kwese kunongure naHarare wevha maprovinces eta doromba kune mudhara iye kupinga saka mudhara uyu akarepa muzukuru wake arepa muzukuru wake mudhara saka vanhu vofe vakabva vafambira nyaya dzakabudira kuchikoro vafambira nyaya saka vanhu vese vaitya mudhara uyu because vanhu vaiziva kuti mudhara who really he is panyaya dzejuju mudhara iye ndiye mudhara wekuchinja vanhu kuita tsuru ndiye se mudhara wemudhara nezvake wekukandisa vanhu mazai ndiye mudhara wemudhara nezvake saka nyaya yakaitika manje ndeyekuti zvanzi right varume evidence yapo mapepa afambirwa nevanhu vekusocial warfare mwana risi everything atobviswa pamba paendeswa nevanhu warfare zvakanzi saka vimiji chiende munosunga mudhara wemwite sei muinai pano takaenda ikoko tiripo 3 maconstables pamba nemumwe mukadzi nesu 2 boys tabva taenda kuyekuya tasvika zvakanakana kashoti tasvika makuseni ari makuseni seni pamba ari pasiri parefu zvekuti atifamba netsoka chita about 1 kilometer or less than that distance yacho saka pamba ari padhuzi rangu kuti anorega tifambe netsoka tingambopisa mafuta kuenda uku unongozoo situation yedu mamira yakaita but taenda kwekwe tasvika mumba mudhara yachitodya sadza rake makuseni seni chimunya zvanzi rimu around 8 over half past 8 tasvika papera tatosvika saka mufesi wangu uyu aishanda ikoko aitovaziva nezita vatasvika atasvika panapa chichichichi papera hatatotambirwa mudhara kana mbovhunduka yake achitorova munya wake akagara pakaturo kake pasaidi pemoto so papa nemazitanda anga aripo bhozi vanhu vangu vachiruta zvematare zvekuti madhara ekugara kumatare zvichiriko katradition kachiriko mbijana tasvika papera mukadzi ndobva aenda kwangu nemadzimai madhiamu akaenda kune mamwe madzimai isu tobva taenda kune mudhara vatagara tikurukura nemudhara vane mudhara weyo akutoodha vakadzi vake bhozi ane vakadzi 4 mudhara yeye wechi 4 wacho aitonza ne 16 years futi aripo ipapo ndobva atoodha mukadzi wake mudiki kuti mainini ipai vanhu vachikafu because vava kuzotora inini asi tine mufambo watichafamba wakareba saka vafana vafanira kuti asi vanofanira kutodya isu hatinaunzwisa mudhara uzama kuti chii kuti mufambo wareba isu tida kuenda panhu pari less than a kilometer mufambo wakareba wacho ndiwei hatinaunzwisisa